pane imwe nzvimbo muHarare. Aiwazve ndikaziva kuti Mwari wandinotenda ndiye ari kunamadzwa nababa Mukwaringa, nekuti kune vanhu vanofamba murodhi vasingagone kuuya kuzopinda muno, but vakavateerera. Ukaona munhu anoziva Mwari achifamba kuteerera munhu, zvoreva kuti ari kufamba negwara raJesu Kristu, nekuti Jesu vaifamba vachienda, havana kumira kuti vanhu vachauya kwandiri. Aiwa, vaiparidza vachienda. Naizvozvo ndo zvandiri kufarira, kuti murume uyu ndiri kumugamuchira kudenga nepanyika. Mwari wekugare akuitire zvakanaka. Evangelist Mukwaringa ndiri kuvagamuchira, ndibatsireiwo, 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 ndibatsireiwo. Zvimwe zvacho ndichazozvitaura. Haleluya. Ndinotenda Mwari zvikuru remekedzai chechi manerano ndikwazemo sevusara mambo Jesu. Amen. Ndikaendere kuzomutungamiriri wese pakereke ino. Ndikaenderemekedze zvakare vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei mukandibatsira kuti ndigone kugamuchira mufundisi Raza baba vedu panzvimbo ino muzita ramambo Jesu. Amen. Zvese namai naishikoona. Alright, regai tiremekedzewo futi mai mufundisi Raza muzita ramambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari. I appreciate kugamuchirwa panzvimbo ino, uye ndikurongoke musangano wakadai titizwe kutaura kwaMwari muupenyu hwedu. Dai Mwari vakuropafadza kereke, Mwari vakuitire nyasha. Vafundisi vazhinji dai ndisiriwo pano, but makaona zvakafanira kuti ndinge ndiri pano nhasi. So thank you so much for the invitation. Thank you so much for a special welcome. Mwari vakuitire nyasha zvikuru muzita raJesu. Amen. Ruth chapter 4. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Pano tineverenga zvavo. Varipo? Okay. Ruth chapter 4 from verse 5. Ruth 4 from verse 5. Ruth chapter 4 from verse 5. Tichaverenga mubhuku yaRuth chapter number 4 kubva paverse 5. Zvino Boaz akati, zuva iro raunotenga munda uyu kuna Naomi, unofanira kuutengawo kuna Rute muMoabhu, mukadzi wowakafa, kuti umutse zita rowakafa panhaka yake. Hama iyo yomunda ikati, handigoni kuzvidzikinurira uyo, kuti ndirege kutadzira nhaka yangu. Chitora hako iwe simba rangu rokudzikinura, nokuti ine handigoni kudzikinurira. Verse 7. Exodus 5 verse 1. Exodus chapter 5 verse 1. Exodus chapter number 5 verse 1. Verse 1. Shure kwaizvozvo Moses naAroni vakaenda vakati kuna Farao, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tendera vanhu vangu kuenda kuti vandiitire
murenje. Tinotenda. Tinamata. Baba tinokutenda imanhero anotaura upenyu hwedu. Shoko redu rinotidzidzisa, rinotitsiura, rinotisimbisa, rinotigonesa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Amen. Ndinotenda Mwari zvikuru nokuverengwa kweshoko. Yandatidzidzisa nekereke manhero anhasi ndeyekunamata Mwari. Amen. Nyaya yekunamata Mwari. I know tinouya kukereke kuti tigonamata Mwari. But chandakadiscover ndechekuti tinouya kukereke kuti tidzidziswe chinonzi kunamata Mwari. Nokuti kunamata Mwari is a lifestyle of a believer more than church attendance. Kunamata Mwari upenyu hunoraramiwa nemunhu achishumira Mwari wake, kurarama kwake more than zvaanouya ozoita kuchechi. Kuchechi is part and parcel yekurarama kwemunhu. But 3/4 of the time tinenge tiri kumabasa, tiri kudzimba nemhuri, tiri musociety. So chinonzi kunamata isi church attendance, chinonzi kunamata upenyu hunoraramwa nemunhu kana aziva Mwari. Hallelujah. Mwari wedu is looking for worshipers ari kutsvaka vanomunamata mumweya nemuchokwadi. So chandakadiscover kazhinji ndechekuti vanhu takaudzwa, inenge advert, takaudzwa kunaka nekugona kwaMwari nezvaangaitire munhu. So chakaattracta munhu kuuya kuzonamata Mwari. Akaudzwawo zvinoitwa naMwari wacho kuti akusiya ukadaro upenyu hunochinja, akusiya uchirwara anoporesa. Iyoyo ndo zvokwadi, Mwari izvozvo anozvigona. Unosimudza marombe kubva muguru achiaisa pazvigaro. Unopa vanhu utano vanorwara, unopa vanhu mabasa, unodzikinura vanhu nyangwe newanano dzavo. But that's the end result yekuti wauya kuzonamata Mwari. But Exodus 5:1 yati iyo Mwari vatuma Moses naAroni kunotaura naFaro kuti regedza vanhu vaMwari vabude kuti vanoshumira Mwari vari murenje. The place of worship was the wilderness, not Canaan. Canaan was a result of those who worshipped God in the wilderness. But ndakadiscover kuti vanhu vacho muwilderness havanamate Mwari, vanochema kuna Mwari kuti vapinde Canaan kuti vazonamata Mwari. Eva repeat again. Munhu wakauya kuzochema kuna Mwari kuti upenyu hushanduke, kana washanduka ozotanga kunamata Mwari. Saka hatina generation inonamata mugwenga, tina generation inoda kupinda Canaan kuti izonamata Mwari. Saka uchiona kuti anoti kana sati zvaita so ndikushaya kuti ndinonamata ndakadii kuchechi kwacho bozo zvangu asikufamba zvakanaka. Yeti mukusafamba zvakanaka ndonguva yacho manje yaanonamata. Saka pane nguva yekuti unongoti aiwa that's the opposite, because ndonguva yanofanira kuti tichema kuna Mwari. Kana Mwari andinzwa zvinhu zvangu zvaita ndogozonamata Mwari. So Mwari ari kuti endai munotaura naFaro kuti aregedze vanhu vabude kuti vandinamate murenje. Kana vanamata Mwari murenje, Canaan iplace yereward, mugove, mubayiro vanhu vaMwari vanamata Mwari. So nguva yekuoma nekunetsa kwezvinhu inguva yakaoma kuti ndikuudze kuti namata Mwari, nokuti kunamata kuita zvaanoda. Munamato kutaura zvaunoda kuna Mwari. So tsika yaMwari ndeyekuti wauya kuzomunamata ndopaanonzwa munamato obva akupa a blessing, a reward. Saka nhamo yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti munguva yekuoma kwazvo auone kunaka kwaMwari. Vanhu vazhinji takaudzwa kunaka kwaMwari akapa vanhu mabasa. Hatina kuudzwa kunaka kwaMwari akapa munhu upenyu kuti awane basa. Saka dzimwe nguva zviri kwatiri vashumiri tinotaura kuti Mwari anozokuitira zvakati. Tokangana kukuudza kuti asati aita izvozvo ndiye ari kukupa upenyu nekurarama kwauri kuita ngoba. Saka uchaona kuti munhu achanonoka kunamata Mwari, but chechi achafanira kupinda. Neimwe nguva munhu anogona kusatonamata Mwari, but achiuya kuzochema nekuita minamato kuna Mwari. Nokuti chikamu chekunamata Mwari chamiswa nekuda kwokuti ane zvaanotarisira kuti Mwari vamuitire. Iye manje achitaura naMozisi naAroni anoti mukanoona Faro, endai munotaura naye kuti let my people go so they can honor me, they can worship me in the wilderness. Yeti muwilderness igwenga inzvimbo yakaoma, but mukuoma imomo Mwari ndomaanoona kunamatwa. Nokuti zviri nyore kuremekedza munhu kana akuitira chinhu chakanaka ngari kuremekedza munhu asina chaakuitira. Yeti Mwari manje ari kuti musati maona ropafadzo, kuroorwa, muchato kana everything, imona inyasha dzeupenyu dzandakakupa dzausina kunge wapfugama ukanamatira. Handizoti pano pana akanamatira kuti auye panyika hakuna. Kuna akanamatira kuti
Mwari noda kukura waingokura svika wakatozotanga kunamata Mwari zvonguva watopa basa wakatanga kunamata Mwari zvonguva watozoroorwa kurati Mwari ndiye akaronga tsoka dzako nemetsi dzake kuti usvike pawasvika nhasi. So chawakufanirwa kukunamatira nhasi chaunomunamatira inzwa kumuonga kumutenda kuti Mwari makanaka ipraise honor but kumunamata kubvisa zvaakakuitira wotarisa zvaanoita iye kwete zvaaitira wewe bedzi but kutarisa zvaari nenyasha dzaakakuitira before you knew him. Ndaitaura pane imwe nzvimbo ndikati vanhu vanofara kuti Mwari wakapinza vanhu Kenani, which is a good thing, but vanhu vanotadza kufarawo futi kuti Mwari uyu vanhu vasati vabuda muEgypt. MuEgypt maiva netsika nemutemo yemo zvekuti kune vanhu vazhinji vakanzi vana vakabereka vana vakomana vana vanofa. Mwari ndokubva avapa nyasha zvekuti vanga vakatumwa kunzi endai munouraya vanakomana ndo vakatanga kupa Faro testimony yekuti vakadzi vechiHebheru vakasiyana neveIjipita. Kuti Mwari akatombounza mutsauko vanhu vachiri muEgypt. Mwari akatombovaitira nyasha vasati vabuda vaifanirwa kuenda pachikona kuti tiri muEgypt zvedu but pane zvatiri kunotisa muno zvinofanirwa kunge zvichitiuraya zvinofanirwa kunge zvichitikuwadza zviri kutotadza. I was challenged Mark chapter 9 baba vakaenda kuna Jesu neripoti yekumakisa mafundisi nekuti ndakauya naye kuvadzidzi venyu mwana wangu zvikamubata zvomusa moto nemvura ndakauya naye kuvadzidzi vakamutadza usakona wana nomweya wangu kumakisa mafundisi mugaraye akauya neripoti iri negative kumapasta zvikanzi ishe ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi venyu ndovakomana wangu kwenya nharaunda yatikuwadzisa kana Peter ana James anotomupa nharaunda yakabata mwana wangu zvikati ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakamutadza. Mwana wangu zvinoti zvikambata zvinomwisira mumoto zvikambata zvinomwisira mumvura kuti understand kuti moto nemvura pane zvirikuitika ese matambudziko but kana moto uchidzimwa nemvura zvinoda kuti nyaya yake yanga ine solution nyangwe yanga iri problem haana kubatirwa zvikapera but moto hauna kumupedza nyangwe nemvura yacho haina kumunyudza akafa kuda kuti takufanira baba wekuti nyangwe mwana uyu ane dambudziko but vanoona kuti chiri kumupa kusurvivor there is grace in his life nokuti moto wacho hausi haasi kutsva kana kupera anowira hake mumoto but he is still standing akawira hake mumvura but achiri akamira. Izvo ndichishumira pamwe ndo zvakaita life yako wakambowira mukubroka but hauna kudzokera mumusha ukaramba wakamira ukatowana mari yekubhadhara rent ukatosurvivor ukawira panguva yekuti wakatodzingwa kubasa but wakaramba wakamira zvinhu zvikambofamba pane kuti unamate Mwari akakusitastena munguva iyoyo uchiri kukomplena kuti but inasanga vakamusha asandaita zvakati usati waita izvozvo imbofunga pawakabroka levhora wakasvika nenhamo but akakupa kuti uwane chekudya nechekupfeka munguva yekushaya basa. Saka waakunamatira zvaanoita kugwenga nokuti mugwenga hamuna munhu anorima kuti hakuna akafa nenzara. Haisiri yo promised land yacho yamunofanira kunge muchipinda but inzvimbo Mwari yakuti ndoda kuti vaninamate imomo. Thank you. Yes. Blessing ichokwadi ndo yauri kutsvaka kuti Mwari dai vaita zvombe dai vaita zvimwe zvinhu zvikuru muupenyu but zvaunoda kuti Mwari vazokuitira zvinoitirwa vapenyu. Amen. Ende zviri against your life kuti usasvike ikoko zviriko chakusastena mukadzi ave the issue of blood for 12 years haana kufa anga asati awana healing but she was a survivor. Imagine bleeding for 12 hours not years 12 hours. Imagine bleeding maybe for 12 months but we other bleeder for 12 good years she was still standing. Yes. No vaifanira kutombopa matestimony ivo vaine issue nekuda kwekuti vari kuziva kuti issue ikaitika kune vamwe havasurvive zvakadai zvikaitika pa12 hours bleeding unotofa but I stand here to testify kuti pa12 years healing haipo but kufa hapana. Kurati ndonguva yaaifanirwa kutsvaka nekunamata Mwari nekuda kwekuti ane chaari kunotisa in hard times but there is still grace. Tell my people to go so that they can hold the festival or worship me in the desert place. Amen. So for why Mwari ndiyekuti ada kuona type inomunamata kwete kuKenani. kuKenani yato reward yato blessing. Ari kuona type inongomunamatira mugwenga imomo. Asati asvika Kenani but hatisi kuEgypt.
asati asvika kwatofanirwa kunge tichisvika but akabva kwatainyanyodzvanyirira asati ane mari zhinji but hatisi veshomawo futi unyanyatsoona panetama kalife kaane grace dzaapo ipapa tokuti wakutofanirwa kupupura kunaka kwaMwari tokuti vamwe vanhu vanonetseka kuzviandastenda kuti but haana upenyu mwowe but searutenda Mwari une zvawaakunotisa kuti kumbera kusati kwasvikwa but handisi kuyekwe kwandaitukwa nekutsvinyirwa kwakata ndisandavako but handisi kuyekuye kwandaibhova nokuti pane kwandaiva kwandandisingatariswe but pane nguva yekuti dambudziko rawanaro nhasi riri muklasi yezvinhu zviri right matambudziko anosiyana yekuti wamboita 10 minutes kushaya kuti wopfekei kwete kushaya hembe kuti wopfekei kana mukaribhowa pane pamwe pekuti wangosingakasike kuchechi nokuti unobata nguva ko waisarudzei ndapenda kwamunotora shepi yaustory but pane kama kadambudziko akawanako kanofanira kukuudza kuti iri dambudziko ndereyonhu nenyasha and then we told Pharaoh to let my people go so they can worship me in the wilderness. They have a festival in the wilderness. And they said to one of them, unotenda Mwari vari kuita kukenani kune uchine mukaka but Mwari vari kutaiwa kuchine mukaka asikuda nyaya dzakawanda ndikuda type inondinamata mugwenga nekuda kwekuti pane zvandichavaitira mugwenga zvekuti vachafanirwa kutestifya kuti taiva mugwenga but gwenga rakatitadza why nokuti mugwenga munofa munhu nenzara murimike but Bible inoti Mwari akavapa svuta akati mugwenga mune matsime eground rakaoma but vakanwa mvura padombo saka pane pamwe pekuti mugwenga ndirimo but gwenga handisi kuri experience gwenga ndorakutoshamisika kuti itype ipi yevanhu isingarare nenzara kana gwenga rakaoma kudai itype ipi yevanhu inodya nyama mugwenga musina kana chinobatika gwenga ndorinofanirwa kuti uzotestifya kuti ndakauraya vazhinji muno nekuoma kweupenyu but itype yaJehovha kana matsima akanzi hakuna Mwari wavo anovapa mvura padombo. So wilderness kuexperience kuita kwaMwari kwete kuita kwemunhu hapana human effort mugwenga nokuti hamurimike hamuna mvura inonaya imomo nyangwe nepatsime vakasvika pane imwe nzvimbo yainzi Mara vakanwa mvura inobava they began to complain but I've realized they were supposed to celebrate vanwa inovava and I explain kana mugwenga chinhu chinonyanyonetsa kuwana imvura saka kana vawana inovava that was a blessing and I explain why nokuti nzwa kana Mara iri nzvimbo inowanika mvura awosvika mvura yacho ichivava yozotapira zvona kuti Mwari akakonzera kuvava kwayo kuitira kuti vamwe vanhu vasaibate kusvika mazosvika kunoti kuvava was a system yokuchengeta zvinhu zvako saka uchiona munhu waukawanana nayo kune vakamurapira kushaya Mwari vakaisa kushaya paari kuti abvise type iyoyo nokuti webva uchauya uravi munhu wekushaya kuti Mwari vanogona kuchengeta zvinhu nekuvava vakamuwana murume waine mari dzainadzo izvezvi wangosingapasvike but Mwari vakakuti roorwa neakaburuka muzogara mushe nekuda kwekuti ndiye wako wanda kuchengetera nokuti kune type isingade vakaburuka inodava nemari zhinji but Mwari ndokubva vabvisa mari yacho ndokubva vaisa kuchoboka vachichengeta murume wako kuti azoonana newe nokuti mvura yepamara ikavava vamwe vanhu havanwe but vaJehovha vakasvika inotozotapira kuda kuti kuvava kuri temporal nokuti pane zviri kuitwa naMwari kuvanhu vake so kana vanhu vamvura yepamara vakanzwa ichivava vanototanga kufara kuti Mwari wakatichengetera zvinhu zvedu kuti dai imwe type yakasvika zvichitapira imagine dai vakamusvikira munhu wako zvichitapira vakamusvikira ari manager kudhara wangosingapasvike dai vakamusvikira ane motikari yacho kudhara wangosingapasvike but Mwari vakati mota imbomira ngazvimbovava mbichana kuitira kuti wangu anoda kuropafadza akauya inombotanga ichivava but airambe ichivava problem iri temporal nokuti Mwari ane metsi dzake saka uchaona kuti pavakachema kuna Mwari
maisemo mvura. Wakati Moses tora danda remuti ukanje. Kurati solution yange iri paside. Iri revelation yevana veIsrael. Kuti mimi airambe ichivava nitakuratidza zvinoita kuti itapire. Kurati zvimwe zvinhu zviri kuvava nhasi hazvivave zvinovavira wrong time. Hazvivave. Mwari ane metsi dzake. So mukadzi anonzi Ruth abva kuMoab achiuya kuno kuBethlehem haana kutanga nekudiwa. Murume wataverenga mubhaibheri akapiwa mukana kuti chitora Ruth nemunda waakauya nawo ubereke vana mutore nhaka ndobva ati hazviite. Chakatanga kuitika pana Ruth kuramba. Imagine kuti akafirwa nemurume kuMoab naManoa auya muBethlehem hatange nekudiwa. Pana anonzi tora Ruth urore oti hazviite. Yeti ndiyo atinoti Mwari waRuth akamupa Boaz anorambisa futi nezvisirizvo. But neimwe nguva unogona kutora kuramba seproblem. Mwari vakaronga kuti imwe type ngaisiyane newe. So murume apiwa mukana kunzi roora Ruth ane zvikonzero zvaanoziva zviri tangible zviri valid. Kuti akambororwa namalori 10 years kwavo haana kubvira aita mwana. Saka ndikamutora munhaka kumunda uko haichaita nokuda kwokuti uya bereki. Saka pane pamwe pekuti vanhu vanokujaja kwete nekuti ndione problem. But no problem yakaiswa nesociety pauri. Society inongoti mumba mukashayika mwana ndamai vacho. Saka uyo ari kurambirwa haina kuvhetwa murume anga akamuroora iri kuvhetwa iye. Sometimes nyaya iri pauri haisi fair. But nyika ndoyakati ndizvozvo. Saka ndauya kuzokuudza kuti kuna Mwari akatendeka anoburitsa chokwadi muupenyu. Pane pawakajajwa ukapiwa zvisiri zvako nekuda kwekuti society ndo zvainotaura. Society ine zvainotaura asi Mwari une zvaanotaura. That's why Jesu anga asiri worried. Abvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditani. Vapedza kubvunza zvevanhu vakati koimi kurati public opinion ngaisiyane neopinion yevanonditenda. Vakatenda Mwari handivatendere kuti varizenese kunyika. Nyika ine maonero ayo but vanonzwa kuna Mwari vane manzwiro avanoita. Saka Jesu akavabvunza kuti vanhu vanonditani. So vanoti Isaiah vamwe vakataura mazita akawanda. Zvinobati yevanhu yapera taudai maKristu. Kurati yevanhu nemakristu zvakasiyana. Vanotenda nevasingatende zvakasiyana. Ko imimi munonditani? Akati muri Messiah mwanakomana waJehovha. Jesu ndobati nyama neropa zvinokuziviswa. Kurati kune knowledge iri kanal yaunoziviswa nenyama neropa nevanhu. Iyo haisi valid. But knowledge inobva kuna Baba ikudenga. People of God hear me very well. Mwari anoda vanhu vanomunamata mugwenga. Ndaida kuti vakamubudisa mukena muEgypt. Vanhu vanopinda Kenani otanga kumunamata. Gamba ari kuda type inonamata mugwenga. Ndinoda kuti mugwenga mune God's experience not men's effort. Kune zvinhu zvaunoda kuita kufungidza kuti andakazotsanya ndikanama zvakanaka kutsanya nekunamata. Kune nyaya dzakaitwa 0% effort yako. Mwari ndiye akakumhira usati wamuziva. Ndiye akakonzera nhumbu paida kubviswa. Akabata pfungwa dzamai vako vakataiwa chengeta mwana. Haasi mwana akanamata ari mudumbu. Mai vaitoda kubvisa nhumbu yacho kuti uveko nhasi haisi prayer. Uri kutonamata Mwari akakudifenda kudhara. Kungoti information yausingaudzi. Pane pavakaronga kudzinga kubasa. Pane akazotaiwa chimbomusiya mbotishande ndichana. Hauna kuzoudzwa hako but babasa pauri izvozvi wafanira kunge wakaenda. Pandobona dai mwanangangai ndawana promotion utoramba uripo. Pane kurangarirwa kusingaite nokuti kurengarira kagaro. Kune mwenchina inobva nyangwe nekumusha kwako inotoda kuti ushandire mhara zvisabatike but hauna kakuuza. Dambudziko remunhu asina information yekudenga. Vanenge vana vari mudumbu raRebeka. Zvanzi vakatanga kurwisana vari mudumbu. Akabvunza kuti nhai Mwari chii chiri kuitika mandiri. Zvanzi mauri mune ndudzi mbiri. Asi mudiki achabudirira kudarika mukuru. Vana havana kuzvinzwa. Akazvinzwa ndiye anokutakura nhumbu kwete zviri mudumbu. Nhamo yekusava neinformation yako yosvikira kune umwe munhu iproblem. Vana vachiprofita ndechavo but havanzwi. Ane nhumbu ndiye ari kuudzwa kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Saka uona kuti mudiki paakabuda
Pani paakati ndichakupa zvokudya izvi undipe kodzero dzeudangwe yeti yakatokodzera asati aberekwa. Chinhu chaakutsvaga akachiitirwa kudhara without prayer, without any sacrifice. Kuda kuti ukasaziva zvakaitwa naMwari unozvitengeserwa. Uyo akapiwa kodzero ari second born, mudiki achabudirira kudarika mukuru. Ndokodzero dze-second born. But panyika paauya mukuru anobudirira kudarika mudiki. Saka ukashaya information yemudenga unoshandisa panyika inokudzvanyirira. Chaari kuchemera kuda mukoma kodzero dzaari kuda idouble portion imisiwa nababa kufirst born. Yeti uyu haana double portion yemumba, ane double portion yekudenga. But nhamo nemuri pakataurwa vhangeri anga ari mudiki. Amen. Thank you. Ukasakura muzvinhu zvokunamata chinonzi chako nyange Mwari akaisa pachena unochifaitire wakachipiwa kudhara. That's true. Ukasaziva vanokutengesera. I remember one day taitanda ndogara kunonzi Waterfalls. Saka pane panogotwa vanonzi pazindoga so maFriday nemaSaturday. Saka taitandara nemhuri papa vanhu vachigochi. Pakaya munhu aitengesa mabhaibheri. Mabhaibheri akanaka but akavhura peji rekutanga ndikaona akadhindwa mukati nechidhindo so akanzi not for sale. That is some of my Bible right. When we somebody was 15, but I can not for sale. But my not for sale, I'm not for my donations, I can't imagine the glass I'm happy with. She not take it. Kushikanda zima kuta kuna no hoja mabero mva Euro. Mabero hii donation inova Euro. Zozo tengeswa zvakapiwa vanhu. Kwa zvikashikira maoko evanhu vakangwarisa. Zvinoita for sale, not for sale. Thank you so much. Unosatenje ilipo anapita vakapiwa mukana na Jesu vakabata Wahebrew chapter 5 vakati kanaema kulipo katika kabata wavita kawanda munane iwo wakaitirwa Peter kwete vanhu vanga vakazara ikoko. Do you know kuti vanhu vakazara vakaparidzwa na Jesu vanga vaita fish kwete Jesu. Jesu akatosvika kuine vanhu haana kuya nevanhu kuti kunoparidza vanhu vanga vari mapotential buyer ekuda hove but varedzi ndo vasina kubata. Saka Jesu akonzera kuti ana Peter vabate but ana Peter kana vabata munhu wese asina kubata zviri pachena kuti vachatengesa. Manoti fosi vanotengesa. I remember ndichipinda mune imwe kombi so pakombi anonyorwa mazita kuna ngai kanzi God given iyi ndoparidza God yeye pandapinda imo ndakatibatanidzai ati God ndiye Mwari wedu ndotai wakapa isusu kwete inini. Ukanopinda kombi akanzi God given uri mukristu unobhadhara but ndiye God akavapa wako. Anzoke muudhanisi. So mukadzi panapa abva kuMoab auya kuBethlehem haana kutanga nekudiwa. Kune murume akapiwa first preference chiroora Ruth ndokubva ataiwa zvite. Ndoda kuratidza simba reprayer nesimba redeclaration. Ruth nyange arambwa chiri kuti aregere kuchema ane declaration yaakaita murodhi akati kudii kuna mwene wake Mwari wenyu acharongera vanhu venyu vacharongera haana kuti munhu vanhu. Saka akarambwa nemunhu muprayer akati chi vanhu. Saka kune mumwe ariko nokuti munamato wako une simba. Munamato une tsika yekumanipulata ma-systems are on the ground. Saona kuti Jesu abuda muGetsemani anamata. Bhaibheri rinoti vanhu akamiswa apa naBharabhasi. Vanhu vakanzi munodani, vanhu vakada Bharabhasi. Nekuda kwekuti Jesu ndiye wabvuma kuenda pamuchinjikwa. Saka kana Bharabhasi akanzi ari right sei kana kunzi akaipa sei, Jesu ndiye agadzisa mavhotsi evanhu. Ndoba ndakaziva kuti vanhu havana kutanga kudhara kutadza kuvhota. Vakatanga pana Bharabhasi naJesu. Nekuti vakapiwa chance. Jesu anomutsa vakafa nekupa vanhu zvokudya. Bharabhasi anoponda nekuuraya. Munodani. Nyaya isi kuti Bharabhasi ari right yekuti waamiswa naye itsika yake yekuti akamira newe
anotora kunaka kwake woisa pauri, otora kuipa kwako woisa paari. Saka ukaona wakudiwa nevanhu mupe mbiri, nokuti type yevanhu haidi type yako. But ukaona vakudai wewe kuna ari kumira newe paminamato yako, ende wandinoziva kurudyi rwababa ndiJesu, dai asiri Jesu panyaya iyi vana vadi zvakadai. So Ruth paari zvinorambisa zviripo 10 years akarorwa ana kana mwana. Saka Boaz kuti atinokutora, haasi kutora nokuti right watobereka, ma evidence iripo, but kuna ari kuti aiwa iwo kana kumutora ndozotora inini. Yeah. Saka Ruth ari kudirwei, ari kudirwa zvinoita kuti asadiwe. Zvinoita kuti adiwe hapana, zvinorambisa zviripo. Anga ari mumarriage for 10 years naMalon kuMoab. Saka ana kubvira aita mwana, zvanzi ukatenga munda, nhaka yenyu munotora munda wacho. Saka nhaka inosirwa vana. Saka uyo haana vana vacho, ende pakutatidza kuti haagone kutova nemwana for 10 years. Trial ikaitwa, no child. Yes. Saka munhu ndokubva ati I might endanger my estate. Saka achitondimutore ndikakanganise nhaka yangu, ndokubva abvisa shangu dzake. Yeah. As a sign yekuti anditore. Amen. Boaz ndokubva ati wokasatora ndotora. Saka kubvunzwa kuti Boaz ndokudire inu, nokuti zvinorambisa zvitori pachena. Oh God. Saka Ruth haasi kuzocelebrate. Ndoda ndibatsire Ruth panapa. Ruth nyangwe achizotenda Mwari kuti ndakarorwa kuBethlehem, chaanofanira kunyanya kutendera Mwari ndechekuti ndisingakodzere, ndine zvikonzero zvinozivikanwa nekumakisa kuna akati ndiri pano. Wasati wainzwa munhu anoti iwe andabasa newe hapana zviripo, munhu unobva akuona ukati handikwanise kurara usiku. Sana haonera zvabva mukurangwa manje manje, mari yakutonobviswa. Kune vakati vachingorangwa, kuna akafunga kunobvisa mari ati ngauye. Usati zvikonzero zvaonekwa nevamwe hazvisi kuonekwa. Pane nyasha dzinoitwa naMwari mugwenga, kuti mvura isina kunaya haufe nenyota, runako rwacho rusiri kuoneka, kune anotenderwa naMwari kunziona. Abrahama waiva muprofita wechokwadi, declaration yake, there is power in declaration. Abraham nemudzimai wake kune famine vachitizira kuEgypt, akati kuna Sarah, remember the old people, kuna Sarah, you are a beautiful woman. Tikapinda muguta vanhu vachanditorera vakandiuraya, tikasvika unotora hanzvadzi yangu. You are beautiful. Ndimbuya vari munzaro tikomba mnakumira musha iwaiti Sara musikana yaiva chembere, yaiti gogo panofamba munhu tikapinda mukato makanaka state. Ende vachitopinda muEgypt, mambo kwete vamwe vanhu, mambo ane mukana wokuroora wawanoda, wokutora waanoda, ndiye akaudzwa kuti kune munhu akanaka uya, kwete gogo ayo munhu akanaka. Mambo akaignora vakadzi vese vaakaroora muEgypt, akanobvuta chembere. Iri chembere ichi chiri paini. Kune muprofita akataura shoko kuti ukataura pabusiness pako kuti rakanaka inofamba, mazwi iwayo ane nyaya munyika yemwena. Kana vanhu vakanzi havazvide, but nokuti wadeclare shoko, shoko iroro rinodhekoreta chakaipa ndichiro chakanaka. Tsika yako ndeyekutaura zvakaipa pazvinhu zvako. Tinoenda kupi? Tingaitei? Haisi mabva kure. Ndiananga ndigamuchire. Mazwi ako ane nyaya. The power of life and death lies on your tongue. Example yegreatness yemazwi iri paCalvary. Mbavha yakati kuna Jesu isheka namakwe mumwe vanyamundirangarira. Yakanzi ndikutaura kuti nhasi chaiye nenge ndine muparadhiso. Mbavha haina kupindira denga chimwe chinhu. Taura. Amen. Yakarohwa zvipikiri mumakumbo nemumaoko, but yakazoti as long muromo usina kupinwa, ndichataura zvandiri kuda zvakanaka. Amen. Vanogona kukusungira maeria ese, but as long uchine mashoko ekutaura, ndideye kuti mukuoma kwazvo ndiri kupabuda.
mukunetsa kwazvo pane zvakanaka zvinoitika. Mbavha yakataura mazvi chakatarisai mweya chekupinda haina kutaura. Hazvina kuti vaiba zvirinandireko wacho vaiba zvakafanana vakamusiyana pasasi. Hakuna kuchechi kwakaendwa, kuna zvakaita akangoti bati mundarara ndichine mukana wokutaura mundirangarire. Ndobva toti tiri kuenda. Ari kuenderei kutaura? Kuziva kutaurira. Ana musati chakati challenge mbavha iyi yakaona Ishe ivo vari pasame level. Usamwari pacho pane paanoviga zvinhu zvako mumunhu anenge akatoenzana naye. Mbavha naJesu vane same sentence, kurovererwa. Vabayiwa vese, vari kupfirwa mate vese vari kusekwa. But mbavha iyo inoti ikatarisa Jesu ane minzwa mumusoro yobva yati Ishe. Ishe verudzi vakafanana newe. Ishe verudzi vari kuchema sewe. Ndiye usakukumbira kuitirwa nemunhu akaenzana newe kunenge kumushinyira munhu wacho kuzondozviwa neikiwa takafanana. But mbavha iri kuti panapa pane kusafanana yange tiri maproblems. Pane murume wandiri kuona pana pane zvipikiri but ane munhu andiitira favor. Ndokubva ati Ishe. Jesu nokubva ati tiri kuenda wai ukagona kuona ushe hwaMwari mumatambudziko haunenge wakura. Vamwe vachimuroverera vachiti haana basa. Mumwe akati mukuru kana mabhuya ininiwo zvangu kwete vamwesa ndiri kuda kurangarirwa. Mugwenga makaoma kunamata. But Mwari atoti vanhu vakabuda Ijipita vari mugwenga they must worship me. Saka nguva vazhinji takauya kuchechi tinotozotenda nekunamata Mwari kana achinge aita zvinhu. Gamba takafanirwa kuva nemeso ekuona zvisati zvaitwa mukuitika kwezvinhu. Pane side randiri kuona kuti zvinoona zvaitika zviri meant to destroy you. But handipa kurarama nekubudira mukuoma kwazvo. Pane zvikuitwa naMwari muupenyu. Ini maholidays vanowanzoyambira vanhu don't drink and drive. But ndakazoshamisa kuti munhu anogona kutodhuma nemunhu akanwa iye obva afa iye ari ashoba. Ayambirwa ndiye anonwa, aurayiwa ndiye asina kuyambirwa asinganwa. Zvinoita sekunge nyika ine zvinhu zvainofungidzira so. But chandakaona ndokuramanzi atonyasha kudarika kungwara kwemunhu. Nekuda kwokuti uri correct zvinongodhaka. Wasati wakushamisika Bible pane parinoti the race is not to the swift, no, the battle to the strong, but time and chance are given to all. Pane paunozona kuti vanhu ndovaidhiserva kuti zvakadai so zviitike muupenyu hwavo iti hazvisiko. Vaifanirwa kunge vari mudzimba dzacho vanogamuchirika nevanofanirwa kunge vachiroreka so. Ukabuda pana mhandiri uchienda kumba unovaona. Sakanaka zvinoitika but vari muroti. Amen. You want to complain about what you know was them around. Important a type ya ifaniro. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Ukavaona vakamira mutso. Zvinofana kukuudza. Iwe naivo chamakangosiyana nenyasha. Otherwise umoti vakati nakei. Vanenge karafu kuonesana muchana. John chapter 5. That's why Jesu paakaporesa murume paBethsaida akamuti carry your mat, takura nhoo yako. Murume uyu haana kuuya pasi kuda kutakura nhoo, ari kuda kupora. So chaari kuda healing, kutakuriswa mat yeassignment. Carry your mat, ndozvikudiwa naJesu. Chaari kuda ndechekuti receive your healing. Zvikudiwa naJesu kana wapora carry your mat. Sei Jesu ada kuremedza munhu nekutakura nhoo. Jesu ari kuziva kuti kana wapora unogona kuvarairwa, kana zvafamba unogona kuvarairwa. Saka ukapota wakatakura mat, ndinokuya uchidza kuti kufanisa mutsano bati pane kwamanga muri kwakasina kuketet 8 years. So there is a reason inongosiwa naMwari pablessing yako kuti upote uchivarangarira, pote uchiremember kuti yakaitika mandira haitirwe type yangu, nekuti kune vari better vasina kusangana nezvinhu izvi but Mwari wakandirangarira. Saka kuti ukaona warorwa naBoazi, mufaro wako ngauve double kusituation yekuramba kwako, nokuti ndwa akakuramba anga asina munda. Munda ndewaBoazi.
Kurati Mwari kuti vakurwire pamunhu asina chainacho. Vakaita sekuti ndione problem. Yeah, that's good. Nokuti ukangoproofa kumurume kuti unobereka unotorwa nemunhu asina munhu. Yeah. Wakumunda ndemabhozi kwete tsama. Saka pamwe pacho Mwari vanokubvisa munhamo nekuisa kanenge kanhamo pauriso. Yeah. Kuti vanhu vasina basa vakusiye. Vane basa kana vauya dambudziko rinobva rakavhurwa. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Favor yakaitwa Samson naMwari. Yes. Ndekuti Samson wakabviswa maziso. That's why uchiona pa prayer yake at the end Judges 16. Anakunamata kuti Mwari ndipei maziso. Akati God restore me my power again. Yes. Why not praying for? Can I believe in prayer? Why not praying for eyes? Wakadisika kuti pabviswa maziso zvine chikonzero chakandinakira. Chipi? Assignment yake ndeyekuuraya vaFilistia. Dambudziko rake kuvaFilistia vemuuraya. I will know chimwe chimuFilistia chakatinakira. Yeah. Yeah. Unoziva kuti Dherira angatori muFilistia. Yes, correct. But chakatinakei. So Mwari akati uraya vaFilistia. Pane chaunozoona kuti bati ichi chitimu changu. Saka nanakumira mashaka. Sisi zononzi Mwari hazvina kunaka usaite. Unozoona pane chimwe chakuti naking solution. Unenge uchati God to understand. Yes. Thank you. Kune chimuFilistia chiripo. Kana ukashumira zvakati tisaite, zvauri kuti tisaite, pane chimwe chiripo. Chiri chimuFilistia. Yes. Saka nani zvivi zvaanodekoreta so. Zvokuti unongotaura zvimwe zvivi kuti zvakaitwa zviite. Wozoona chimwe chako chiri nani. Asaitoparisa so pane unotobata uso. Kune chimuFilistia chako. Haudi kuita izvozvo but pane chimwe chimuFilistia. Chine ma-eyelashes. ChimuFilistia. Unaanza vaFilistia but chikanga chinofana. So kubviswa kwake meso vakudaita kuti paprayers zoti Mwari mukandipa simba. Bible rangu rinoti he killed more in his death than when he was alive. That's alive. Ane zvaiselekta zvaanonoti better so orova zvimwe. But meso abva ndopanozva kuti Mwari I want to kill all. Yeah. Kuti chakamubatsira paassignment iproblem yanga develop. Thank you. Akaramba ine maziso paurai vaFilistia ari timu yaanorova wozobata chimwe chacho. Yeah. Thank you. Delilah was a Philistine. Yes. But a beautiful one. Thank you. Pane zvinhu zvamunoti izvazvo iwe naMwari izvi but chimuFilistia but both of it. Anibasira. Don't party God restore me my strength, not my eyes. Yeah. Say asikukumbira maziso. Yes. Pane kamukomana kanga close naye akatoka kumbira kuti can you take me to the two pillars of the church? Yes, correct. Kakamutungamirira. Unofana kutungamirwa noona iwe usingaoni uine simba. Pane ka-challenge why? Ngozi ari kukutungamirira haana simba. Ane side. Iwe hauna side une power. Sometimes church inoda balance of that. Simba iripo. But pakuda vanhu vane vision vane muono. Kubasana mari kufunga. Thank you. Kuti kamukomana kakacontributa pamaresults aSamson. Pane zvinhu zvatinoti Mwari tipei havatipe nekuti takatozvipiwa. Pakudiwa mweya wokuzvideredza tigone kutungamiriwa isu tiine simba. Nokuti haugone kuziva zvese. I remember pane clip yandaitaura kuti knowing more is not knowing all. Unoziva zvakawanda kwete zvese. My results anobva paunit more than prayer. He prayed for power, but my results anobva papower chete. He humbled himself to be led. Yes, correct. The two pillars. Bible don't he killed more in his death
than when he was alive. Nekuda kwekuti simba rapo akava wisdom to submit to others. Hakuna munhu asina basa. Thank you. Kamgoma nendo kana kuya zvinhu zvakawanda. Kana zvinhu mari outside. Mira kwa yakaitwa na Jesu pana John chapter 6 yekuwanda kwewe nechingwa. Unozwa dai tirisu taitenderwa kudiora matitle emuBible. Chaingonyora kuti chingwa chemwana chakadyiwa nemabhishopu. Unozvanzi pane kamwana kane lunch box. Vanhu vakugara pasi kudyira umwe mwana womwana. Hakana kana zita patikafika musangano. Kunopfana vane chingwa nehove. Panekuda kwokuti vapfana chechinobvuma kufa nenzara. Wezvokuti mfana anozofamba mbiri. Tine vanhu vafa nenzara chingwa nehove zviripo nokuti anazvo anenge aita mufana mushava. Saka zita rinozosimuka kuti mabhishopu acho chingwa chemwana. Pane nguva Mwari udaita munana pakereke nemunhu asina zita. Vane mazita varipo. Vane mazita vakati todiko nevanhu zvikati hapana but pane mufana aripo. Munana wakaitwa vanhu vakaguta nekuda kwemunhu asina zita. Mazita nematitles atinawo haisi nyaya. Kana Mwari afunga kuita basa pakereke yake, let's respect each other. Nekuda kwekuti pamwe pacho tinofa nenzara nokuti chingwa chine mwana mudiki. Pamwe Mwari aite minana inoshamisa chaizvo nekuda kwekuti chechi iri kuteerera mufana nechingwa. Peter anga asina chingwa, John anga asina chingwa, zvanzi pane kamukomana. Anonzi ane mukomana zita hatina but anazvo zvinoda kushandwa nazvo naMwari zviripo. Ndinofanira Jesu hawestera chingwa chadyiwa zvawanda zvikanzi unganidzai zvasara ndokubva vaisa kuti mabhasiketi. Haana kuti kana zvasara zvine basa zvichaita imwe miracle. Mumunana chemunotoda kuva kefu. Osati nevanhu vari kunamatira kuropafadzwa munoti tononoka kuti uropafadzwa. You are not prepared kurarama life yemunhu akaropafadzwa. Life yemunhu akaropafadzwa inovengesa. Iyo zvokuvengwa-vengwa zvokutaura-taura mahudi hausati waredi. Kumusoro kwaunoda kuenda unoonekwa nemunhu wese ende unovengwa nevakati wandei. Tinopa purezidendi kana achienda nekumusha aine nemasoja kutoziva kuti nyangwe kuri kuruzevha kune mumwe mudhara rimwe achasuka tondimaka. Handi kuti haiwa anokuenda kumhondoro wako mana sara zvakuti kuna urengwa mumhondoro imomo. Level mberi asvike rinovengesa from all angles. Jacob akatodzwa namai vake kuti mukoma wako is after you. Nekuda kuropafadzwa yawana akatiza chakauraisa Abel kukomborerwa uramba womusembereri. Kukomborerwa anouraisa munamati wakagamuchirwa chipiriso chikagamuchirwa akafira iwo. Blessing inotichwa munhu autembo blessing. Inouraisa nokuwadzisa. Zvakanaka chaizvo zviri dangerous kana munhu asati amachiwa to handle good things. Thank you. Dai Mwari anopafadza ndawana mari zhinji. Kune mweya yechina inopareta kana zvizhinji zvapa uno. Anomunza munoita ina ndifambe handina kure kwanoenda handifambe ndakadzikama hauna zvekufambisa. Zvikavapo chakuti panofamba. Kama kutsikaniswa umenye zvinhu. We are even worse than them. Because I'm not exposed to the level yavanhu. The minister making very corrupt. Akababari akati you got it by money dzari kushota. But tokufanana. In level yekoparate. But the same spirit. So that they can worship me or do a festival in the wilderness. Mwari marida kuona vanhu vachimunamata mugwenga
But when I have problems, I know what that's how no matter. I don't want to complain. Say what you don't matter when you are not going to stop them. I tell you no matter. Who I go to interpret for mush. Yabavira kuti ni mushike ichiripo nokuti ikangotapira mamwe marudzi anosvika akanwa mvura iyi. Saka Mwari vati mvura imbovava kusvika timu rangu rauya. Nokuti kana timu rauya irambe ichivava chakaita kuti itapire. Mwari ari kuti kakuvava ikakaka kaipiwa imwe taipi kwete imweni. Takakuchingira zvinhu zvako mukuvava. Kune imwe blessing yauri kufarira nhasi yakagadzirwa nekumwe kuvava kwakaitika muupenyu hwako. Tine vanhu vari successful muupenyu nekuda kwekuti kune vanhu vakavatsvinyira for a long time. Zvikavapa shungu, zvikavapa kunamata nekutsvaka Mwari, svika zvinhu zvaita. Sometimes kune imwe pressure iri not from the devil, but Mwari akati sonai munhu uyu kusvika asvika pane level randiri kuda. Ndinokudzingirira kuti ndinokupasa level yespirit yaunoshandisa kutiza. Ukamhanyiswa nekadzi kana shumba unongotsvaka nembo unongotsvaka pekupotera. But tikabvisa kadzi kana imbwa, tikagadzika shumba kana bere, speed yacho inochinja. Unofunga kana pane jurawo unongofunga chero ndasvika kuseri masvikiro hana basa. Kana ukasvika nedumbu kana nemusoro chero ndaenda kupi chinokupa shungu ndo chiri kukumhanyisa. Saka pamwe pacho zvinokudzingirira izvi Mwari ada kuti usvike rimwe level relife. Yeah, thank you, Father. Thank you. That's true. Wasvika paRed Sea, vanongosvika vachikrosa vakatochema kuti kune vaIjipita vari kutevera uku kune gwenga mberi kwavo. But pfungwa yaMwari ndeyekuti kudii ava kana vakrosa vaIjipita vaeredzwe nemvura. But kana musati makrosa mese mune same problem. Imimi west mune two Red Sea neEgyptian. MaEgyptian vane problem yeRed Sea. Imi mune two Red Sea nevaIjipita. But sei Mwari atendera kuti Red Sea ive pamberi penyu, anoziva kuti haisi pamberi penyu kukudzivisai, iri pamberi penyu kuti ikuwadze zvekumashure kwenyu. Zvekuti masvika paRed Sea ndo pamafanirwa kufara. But Bhaibheri rangu rinoti vakrosa Red Sea mirimu wakaimba, mirimu ari slow kubata revelation. Maifanirwa kuimba masvika paRed Sea nokuti munenge makuziva zviri kuitika kuti iye kana atanga chinhu anopedzisa. Hatisiye takadaro. Dambudziko riri mberi kwedu idambudziko rinopedza neshure kwenyu. Ukaziva dambudziko riri pamberi pako apa, instead yekuramba uchichema iti Mwari ndinzwa kutendeka kwenyu nekururama kwenyu, iyi nyaya inopera bedza mundisiye takadaro. Si uchida kudiwa nemunhu asiri mudziwe munda. Pane nguva yekuti kumwe kurambuka so kunofanirwa kukufadza kuudza asi Mwari shuwa vakatendeka. Ndakadiwa natsana wakainura munhu. Pane zvaunoona after 2 years after 3 years kuti mwene namacho vakagona kusaipindura ndaikuvadzwa. Thank you. Joshua chapter 10. Joshua ndokubva akumbira kuti zuva ngaribvere kufamba. Indakura kuti ndaenda kuchechi, ndakura ndiri kuchikoro. Ndakaudzwa kunzi arifambe. Asoti uzvidzwa. Once the earth rotates around the sun, the sun does not move. Joshua ndokubva anamata kuti zuva mira. Indaenda kuchikoro kwete kuchechi, ndakaudzwa kunzi arifambe. Ndopandikanzwa kuti Mwari vakanzwa zvaidiwa naJoshua udaenda zvataura Joshua. Alright. One day Mwari vakamisa zuva. Vangasikafanira kutomboitai miracle. Ndakaita kudhara usaona mati. Rakamira. Mwari vakaunderstand kuti unoda kutirwa nacho pano uyu ndiye asiro. Tine minamati atinoita. Dai Mwari vasina wisdom dzavo vaingonzwa zvataitaura taifuna mari. Yes. Bozvinhu zvatinochemera kuti Mwari ndipei proof. Amen. Elisha wakakumbira double portion kuna Elijah. Akatanga udzwa kuti you have asked a hard thing. Wakumbira chinhu chakaomesesa. Chakaoma paipita munana yaJehovha. Elijah was a major prophet. Chaakumbirwa ichi akatarisa munyika yemweya. Akaona kuti double yaari kuda munana wokupedzisira anotanga afa oiswa muguva. Munhu paanovigwa akaguma mabhonzo ndopaanomuka. Saka kunzi muningina wakumbira zvimwe zvinouraya. Chakuna vana vadiki zvese zvavanokumbira hativape zvese. Tinoselecta because vanokumbira zvavanoda kwete zvisina zvakavanakira. Ndo zvakaita munhu anokumbira zvaanoda kwete zvakamunakira. Zvaanongoda iye nezvinokuvadza tinoda. Remember mazuva anaenda kubvawo
Kune song lepinga kuzoke yaimba so. Chiuraya chitamu chitamba kachenje. Nenda kuzibata kwa chitamba. Chitamu. Uzo wangu mara ndoka yaimba. Kutonzi wakutaiwa unenda naye. Kwete ndo ufanaye unenda naye. Vana vadiki vanokumbira zvavanoda. Zvimwe zvacho hauvape nokuti unoziva zvavanofanirwa kuva nazvo. Mwari newisdom dzavo vanonzwa Joshua chaari kumbira panapa inyaya yetime. Kuti nguva ngairanga yakamira kwete zuva ngarimire. Zuva nenguva zvakasiyana zuva ari mude but nguva ifamira. Saka vakati munana wakaitwa naPita kuti vanhu vaitsika mvuri wanga uri tempera winter hauiti. Because shadow yaPita inongobuda kana kune zuva. Kana iri winter kusina kana zuva vanhu vanofa. Saka zvaitwa nemvuri waPita zviri tempera. Chiri permanent zvinoitwa naJesu. Mwari vachinzvira kuti vanhu varegere kuroverera pana Pita but vamirire pana Kristu. Amen. Amen. Thank you. Hanzi ngavabude muIjipita vandinamate so they can worship me. Saka Ruth ukaona warohwa kufara zvakanaka kufara nokuti warohwa but chinoita kuti unyatsochema unamata ndechekuti zvinorambisa zvanga zviripo ende kuna akatondiramba akatoudza vanhu kuti ukatora uyu habereki musha waparara but munhu ndobva ati ndiripo ndomuda. Amen. Saka yekuti iwo wakagamuchirwa uri type isingagamuchirike ndoyo unofanira kuona matira Mwari. Zvekupromote vari kubudirira yaphase 2 Kenani haisi nyaya hombe inotambika mugwenga haisi kutamba nayo. Hakuna munda wekurima but for 40 years vanhu vachirova nyama. Mwari ari mubatsiri. Ndosaka vanhu vakaita mabhora akawanda mugwenga man 40 years. Mose angazivi gwenga. Igwenga rinodzire kudya nyama everyday. Igwenga rinodzire kumwa mvura padombo. Kurati kwavari vaitoona kuti Kenani ndokutori wesika bozi kuKenani kuda kurimwa kuno hatirime. Mugwenga mune vhangiri rakapfava. Every time unobo kuseti Mose aikutora maiki utanga kushedzera kuti kuzvuta. Inogara inobasa. Saka vanhu vakanyatsoona kuti Kenani is come. Kenani hombe igwenga. Ndosaka Mwari achida kunamatwa munomu nokuti munomu mune kuita kwaMwari mati kuri kusinei nemunhu. Baba dai tiri isu takaitira zvese kuti Mwari atiitire iri munamata yedu. Zvimwe zvacho hauchigone nokuti vanhu nhamo yekutanga yemunhu Mwari pavakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Haasi Adhamu akanamata akakumbira Mwari kuda mukadzi. Mwari ndo vakaona chinodiwa nemunhu. Munhu asati akuziva nhamo yake Mwari vakaziva nhamo yemunhu. Haisi prayer request kune zvinoitwa naMwari nanyasha chete. Zvanozoda zvotinyepera kuti akamana 3 days dry. Hapana dry apo ungoti uno dry. Kana yaye kunamata Mwari inobvisa human effort totarisa rudo rwake nenyasha dzake toti Baba ndisandida kuzivai ndiri kubhawa zvakauraya vamwe hazvina kundiuraya taita zvakafanana nevamwe ndikatoita vekudzidzisa ndikatorwara pamwe chete navo ndiri pano. Chimwe zvatinochemera kudai Mwari Mwari vakanditira zvakati ndichavarumbidza Mwari vakanditira zvakati ndichamunamata. Zvese izvozvo zvakanaka kana wakuzonamatira kumberi kumashure kumboche ukaone yaitambika muIjipti. Panga pane death sentence mwana mukomana ngafe iwe hauna. Ukatochengetwa kwaFaro but uda kuti ndichazonamata kana Mwari vandisimudza makatosimuka kudhara. Dai waiziva kuti upenyu hunodarika zvinhu zvinowanikwa muupenyu. Ndinoona kuti utano hwemunhu hunokosha kudarika motikari chete. Life ikakuisa pakona unogona kutengesa everything for you to survive, which means the greatest gift in life. Uri
Pani life painokisa pakona paunozoti zvese hazvina maturo. Zvine maturo ndo zvawakapiwa upenyu naJehovha. Panotoda kupushwa so ngatina matenga. Ngatina matenga kuti amusozo what I'm passing through. Utenda passing through zvako. Ina vamwe havasito kufamba zvakatomira. Iyo ira passing. Ari kukupa energy ndiani? Yes. Yes. Samson nerimwe nguva shumba yakadzowa kwaari. Shumba iyoyo yakauya kuzomudya. Yakauya kuti azodya. Rimwe dhei akudarika nepo aiuraya. Akawana imwe uchi. Yeah. Shumba ndo yakava nzvimbo inotakura chikafu chemunhu. Yeti shumba ikaona munhu chikafu. But Samson payakauya akazozva ndau yauya kuti ndizodya kwete kuzodyiwa. Zvaifanirwa kukumedza zvazviripo. Oh yes. Zvaifanirwa kukuvadza zvazvakawanda. Usati wachemera zvimwe zviri kumberi kuna Mwari womugwenga. Uri rovha iwewe, uri rovha pasina anokuda. Upenyu hwakaoma. You survived. Amen. Thank you, Lord. Yes. Usina kuyemura nekukuona semunhu. Mwari vakakuti rarama. Kurarama kuti ngori nyasha nokuti zvinouraya zvakaita pass through your life. Uri uchapupu paura. Zvakauraya vamwe vakazvirwara unambofa. I remember 2006 payarwara TB. Ngati ndikaenda panews waitozwa kuti TB yauraya vanhu vakawanda iwe wina. News dzinouraya futi. Ukasapota kuti ndwanyasha dzamwari. News ibino zvati nezvibhoshedzana kumberi kwari chirema. Zanzi pavakanzwa kuti kune hondo. Musikana webasa ndiye akamutakura. Akumhanya naye akatsvedza akaremara. Unonemadzwa nenews. Kwete nehondo yacho news chete. Akomera sunge tina macho. Mangwana tiripa. Utamupinda nevhangeri kuti Mwari wamugwenga nomuziva. Mwari akandiona ndiri rovha nomuziva. Zvamangu tona taakupwinya kudai so kune kwatatiri. Kwekuti dai wakandiona ikoko akuite. Daiona yembotendera mafacebook kuti hanzi if you knew me before. Uone picture ya before. Akudiwe munhu ikoko. Dai wakandiona kudhara. Kudhara kusiko kutamba nako. Tine vanhu vekuti usati waudzwa kunaka kwaMwari ukatora mafoto ako e6 years ago wega unyatsona kuti mutsvene makatendeka. Haudi kuudzwa kuti namata Mwari. Izvo ndinokuona kuti kuchema beti kuchema kunaita kuti pane zvakaoma zvikunetsa. But imbobvisa time yekuchema umboti mutsvene kudzwai. Nekuda kwekuti kuzoona ndakutokwanisa kuchema. Kune kwekuti kuchema kwacho nokutadza. Kune situation in life yekuti kana kupfugama kuita prayer unotadza. Kuchema chaiko musodzi haibude. Kune situation inopisa. Yes, Lord. Kwakabviwa. Thank you, Lord. Zvikonzero zviriko. Unogona kugamuchirwa. Usati avazive zvikonzero vana. Ndakati izvo zvikangonzi Monday. Munhu wese uyani bepa rapo basi. Kubva kumapepa ekuti citizenship, kubva kumapepa ekuti work permit, kubva kumapepa ekuchikoro. Wega unongoshedzera kuti finish. Unoshedzera all night nokutaura. Chinhu vanotsamboita kuita all night Saturday. Zvinoita kuti vaite sekunge vari mukangano wambokusiya. Ndiye. Amen. Vanozviziva vana. Rimwe gore vedu vakazvifunga vaikushedzera kuti June. June pane zvavada kuita. Kunonamata munhu. June hatisi kurinyiwa. Kunonamata munhu. Vanhu pane pavanozwa kuti tingozvireganya. Boaz akati aiwe haana kubereka haana kudipa tipendi muromo. I want us to pray. Usati wamuziva iye akakwanira nyasha. Usiri chiro, usiri prayerful,
usirerita usiri kutikoni uri kunyika but iye ane zvaayi kumuzvengesa ikoko. Wama muna kurohwa muchinamata aiwa, wama muna kuwana basa nokuti mama kafunda aiwa. Kune zvakawanda zvakaitika usati wakumunamata iwe mwari wekuIjipti. Iye haana kukuti uri wangu nokuti wanamata. Hanzi Moses tell Pharaoh to let my people, kunzi my people kunzi ndevangu nyange vari muIjipti vasati vandinamata. Vanhu vangu gavamude vandinamata kuda kuti hamuna kunamata kuti muve vake but makawanirwa nyasha kuva vake musati mamuda muIjipti. My people, let my people go so they can worship me. Glad you became God's people before you worshipped you. Amen. That's why Pharaoh the waida kukuraya hamuna kufa. Sakada umo munamatira history. Yes. Iye kuti mwari dai vasudai vazonditira zvakati tamboisa paside cheuka kwakabviwa. Anoda tiri isusu zvenu tine manickname ekuti tikakuudza uchakuti iwe bishop taipisa utatini tine mazita ekuti ukaanzwa usati papa nebasa. Umozombokudzana manickname ekudhara so vamwe taidzana reza unombofunga wega kuti aichekei mukomana reza but reza akushumira aine time ambobvunza vanhu waimbonzani chero tana reza takawanda. I want us to pray. Katina matei baba tinokutendai mushoko tiri muIjipita baba takaona kuita kwenu. Ndiri munyika mwana, ndiri murwere weTB ndakaona kuchengeta kwenu. Yasandabo shakata rena mayani yasakalika dayangu mauka tabarando robosiata igadebosha ligada metabarandia sakalika dayane meraka de malika da barando ikatata sakianda belataka metabaze kalika takosa iba shalikata metabaradiaka mozariandebo shekete malebale yande ibaba kata metabarando in the name of Jesus. We thank you, Father. We thank you, Lord. Pamakapa nesuma ibi mamatanga chinishi unachipezisa pamakati visa baba nisiri chiro nisingakamu chiro zvikonzero zviripo kusangwara kusafunda kusagora asi makatikonesa makatizvekesa baba ndiri muIjipita ndisati ndakuzivai Faro achiuraya makandipa upenyu makandichengeta makandiraramisha baba nakudzorera mbiri yose nekumuremekedza muzita raJesu. Amen and amen. Jeshi regaiti tena mwari twane pekugara mwana chindira nyasha. God bless you.